Amen. Jangodaro ngaliwo mbaye mali. Kuneyo baza kunomwe mcheni. Achachaji. Akungwe chama nomwewo. Nodani. Utazoya munhu chanoita kuti angamurei. Amen. Ozomuuraya. Kunova munhu akaera venga atodi. Mazvinzwa? Ikai vanhu vese. Hanzi dai vavengi venyu. Ropafadzai vanokutambudzai. Varopafadzai musatuka. Zvakatisvikira kuti mweya wako wane kukugara. Vanhu vanofanira kuita sengozi. Vagarwe nomweya waMwari. Vazadzwe noumwari. Mweya waMwari ndiwo unovaitisa kuda kwaMwari. Munhu asina mweya waMwari agone kuita kuda kwaMwari. Vambai nemizinda. Vambai namadhorobha. Uye muchitsanya mako. Vana vadi. Hatichaida isinyisa pasi. Takuda heaven. Amen. And on earth